Indanya bwanya imushango kuti murume takamuramidza kupinda mumushauma azoya inokupita apinde muno mumusha wandiramidza ndimuona muno. Ndimasara muri baba pamusha. Nakamaida ere apa. Imimi pakafa mumkoma wenyu. Nakamaida ere apa. Kuona munhu achibuda achibva mubedroom. Nokuti apa pane kari kuteverwa apa kana ukenyu kwekusawirirana. Paasha TV nyaya sezvadziri. Sei uri kundirambidza mapuranga yandakadyara ini nemurume wangu? Yapedza. Kurambidzwa kuita sei? Haina kupedzeswa, ndofunga kutema here kana kuti kushandisa. Alright, handi yakadaro ndoclaim yavo kai. Mazvinzwa here zviri kutaurwa ndizvo zvamukanyoresa here? Alright. Ndiye zvatakuita panapa ndizvo tinoda kuti titaure chokwadi. Muno mudare mamambo achidi vanhu vambiri. Dare rikaona muri munhu anonyepa rinogona kuzotadza kukubatsirai mumwoyo wakanaka wamunofunga imi. Nokuti rinenge raakungoona zvese zvezvinhu zvataurwa navanhu. Saka nokudaro ndoda kuti musimudze ruoko rwenyu rwerudyi muteedzera mashure mangu. Ini Shira Angero ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi chaicho chisina kana nhema kana kuwedzera. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvinoenda John muri nje kwatedza. Simudzai ruoko ndofunga mazva zvamachitaura. Nokuti ini John muri nje kwatedza. Ini John muri nje kwatedza. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope. Ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi chega pasina kutapudza. Mwari vandibatsire. Mataura moga kuti ndichataura chokwadi kanai kana takuenderera mberi nedare. Wazvinzwa here zvaverengwa nenhingi neclaim yahama iyi? Zvaverengwa kunzi iwe sei uri kundirambidza mapuranga andakadyara ini nemurume wangu? Wazvinzwa here? Ndazvinzwa. Zvanzi kurambidzwa kuita sei? Kuziva here zvavari kuda kurambidza? Kana todzokera mubhutudza tokurambidzwa kuita sei? Right, amai, titaurirai tinzwe Shira Angero kuti chii chamuri kurambidzwa imi nemurume uyu? Inini nababa vangu ava baba mudiki munenge nomurume wangu. Teererai munzwe. Mukurambidzwa kuita sei? Kutema. Chete. Alright. Mazvinzwe here? Zvanzi kutema, gadzirisai rekodhi yenyu kuti vari kurambidzwa kutema. Right. John Murinje watedza. Zvanzi izvo muri kurambidza kutema, undirambidza kutema mapuranga andikadyara ine murume wangu, iwe uri baba mudiki nemumwe womurume ndizvo? Chokwadi. Unoti chiini mhosva yauri kupomerwa iyi? Handisi kuvarambidza. Ukubvuma here kana kuti uri kuiramba nokuti hausi kuvarambidza? Handisi kuvarambidza zvinoreva kuti uri kuramba kuti mhosva yavari kundipa endemaisiri. Ukabvuma zvinoreva kuti zvechokwadi uri kuvarambidza. Handisi kuvarambidza, asi vari kuuya vakauya vachitema. Hakuna anoyamuya dhimhangu achitema miti asatanga audza inini. Hamisi kuvarambidza. Kusiri kwedzimba dzangu asina kuudza. Saka muri kuda kuedza kuti mutaurire dare kuti hamusi kuvarambidza, asi mauwiro avari kuita ndaasiri kuwirirana nemi. Chokwadi. Neimwe nzira vari kuuya sei? Mbotitsanangurirai tisati tabvunza kuti zvakafamba sei. Vari kuuya sei kuti uzoti mauwiro avo? Maita zvakanaka. Dare rakudzwa kare. Mawiro avapedza kuita. Vakauya, ini ndaitorimawo ndiri kwanga ndiri. Muzukuru wangu ndaakaona mawiro avakaita pamba.
ini ndakazoya kuzongodzinga vanhu vangu ainawo ndakati pakomana mungai kuzotema pamusha pangu musina kundiudza here ndivana ndakabvisa chete saka muzukuru wangu uchwanyanga ndari muno nangoni ndivakaona mawira wakaita amaita kudzokera kwamunhu chitipanurira nyaya iyi inini baba kubvira gore rakapera vaingoti magamu musatema ndichibvunza sei baba zvikanzi aya magamu musatema pane vamwe panext peri kuseri zvikanzi magamu yada kuti awire vanhu ivava ndekuti sei akwai vakavakira muberere ini ndikati nai baba iyi ndiyo inonzi penjeni yani yomurume wangu indoida kutengesawo mutengo wosipi ndididi zvikanzi aiwa tichataura saka ina baba ndikati wazotaudzana kubvira vaita murume wangu ndarambira fertilize negarden vakabva varega kutaura neni takaita makore tisingataudzane chingovanyengetedza ndichivanyengetedza kusvikira bva tazongotaudzana nguva diki diki vatatanga futi kusaita sei kusataudzana futi saka inini ivo ndivo ndakati marara sei avaidayira ndikandati inini bambiki komukundinyaradirireiko mvuramba vakanyarara saka inini kuti uzokwanisa kuti ndende kwavari kunoti baba ndoda kutema magamu angu handaizvikwanisa ende magamu ndehangu ende tichiri ipapo nyaya vakanyora 1 asi nyaya dzangu 3 zvokunditambudza mukati mokugara ndotaura zvangu here makanyoresa nyaya 1 ndakataura 3 asi akanyoresa akati mudzimwe munotaura tako ndine 3 dzandiri kushungurudzika nadzo mukati mwoyo wangu handina rugare handina rugare saka ndachida kutaura 3 zvimwe ndosiya ndotaura hangu 3 chete dzimwe dzose ndonyarara ndeti murume wakafa 2003 baba vaigarwa jere nyama inini takatama nomurume wangu 97 tichienda kunogara kumakura kumunda pasina kana next door kana chii kana chii murume wangu 2003 ndimhafa baba vanhu vavatanga ndikuda garden tichekerane garden ndikuda fertilizer yakasiiwa nomurume wenyu nomukoma wangu ndikati ninani murume wangu akatichaja mari yekuti munda urimwe saka ina handikwanise kuti ndikupe ichi fertilizer kuda kutorimawo avanozobvira vataura neni vakati uramira zvinokoma wangu saka inini nyaya ndikatanyanyonyoresa ndeyekuti ini ndino garden inosvika kokora ivo vane garden inosvika kokora bambiki vadiki vane garden inosvika kokora vari kudzoka nerangu 1 2 inini ndiri pamba pangu ivo vakazoya 2017 vobva vakateera kuno kumunda kubva 97 inini ndine nzvimbo yangu yandinorima vakajingiridza kumberi tobvapo vakaisa waya pamba pangu gedhiri apa vakadai newaya kudai unodzika kuzasi vachifa magamu angu inini mvura ndochera panext door ndinotanga ndambonosvika panezvakaita uko kunoitirwa chechi uko ndokona ndodzokera kupi kunochera mvura apa vakabva vavhara saka ndoda mvura ndinaro waya wakaisa magamu angu saka ndichitema ndakasvika nomunhu ina handigone kutema miti iyoyo vanosvika kutandanisa vanhu vai vavanhu 4 vavatandanisa ndiyo nyaya yangu kwasabu ndikaenda sabu vakati handisvigoni endai mberi ndakaenda kumapurisa akati endai concession yakati nyaya nyingi ita ndaenda kudare kana yatongwa kudare kana zvisina kuita mwozi kunomba muzvisvika kuno takaita mari vakandibvunza zvasabu vakati handizvita sei handizvikwanise aiwa mazvi ndikuvanzura mapuranga ari muyadhimanani mapuranga zvaakaita mubvunzavo mapuranga ari muyadhimani ndotenda mapuranga ari muyadhi mangu zvakaitika mukoma vauya munda ndewedu munda wababa zvakangoita tongoti muno muruhuno saka mukoma akangoita mugano akabuda uri munda wedu wese wababa adyara mukoma kanasa nekustendirwa ndiri kwandiri kugara vane 3 quarters zviri kumusoro ndiri kota ikuzasi ndimagariro atikaita saka ava maigura ndochitaura sei zvazviri 20 years dzese pamurume waka 20 years dzese kana kuabvunza asandambotema kana bangora kana wani varipo vanopura asandambotemawo kana miti yavo vaigara vachingotema miti yavo vane vana vavo vavanawo havasiwo pamushabe kumwana uri mumwe chete watinaye musikana atinaye akaroorwa vane vana vavo vakomana nasadzimba
ndiye vanouya vachitema miti kusvika nekwavari kwese. Vakauya 2022 vakauya kwakaitwa Musarapavana kwamutiri kuenda, akauya akatema miti akarigira waya yangu. Ndinogadza waya yemusha, waya inobatigende mumunda ndi magadheni emobitinocha. Waya yarigirwa. Ko imi mwana atema waya chagadzirwa here 3 weeks kombe dzako tiyadzitodya mbeu dzako. Twandaudza vakadzipona kuti ndakuenda kunogadzisa waya iye. Twandasana tagadzisa waya. Tagadzisa waya. Vaiuya nevanhu vinoruseri. Voratidza miti avaiuya pauya vanhu. Takataura tinoti teme miti na iya kutengesera miti. Adi kuya kwandira achitaura neni. Samda kutema temai. Musakangase miti yangu, musakangase waya yangu. Ndiye mazwi angu chete. Vapedzisira kuzouya apa. Varume vakauya nematemo vari vatatu. Iyo nyaya inotsangwa nemuzuva mubodzi nasi ndaitorima muzuva ndakaona. Pamazwi ava vatsanangudzwa itanzi handitaure nawo vaita zvakanaka. Mosa kwamambo handita iroyo zvayo. Kana kaitwa kumashure handinotanga zvayo. Right. Mazwi apa kuti ndisataudza namai guru angu apa. Kwakaya murume akaya pamba pavo next door wavo. Akaya kumatuzo usiku. Aya matuzo usiku vakafonera munhu ari kumusika uko shamwari yavo. Kuti uya kuno unditsurire murume ari kumba kwako. Zerera kuti uyu murume uyu akati ndosara ndichinzwa chando pamwe adzimai angu akunodzivirirwa arikoko andiitire. Ndobva adzimai vake nepamba panext door paipaye paitwa vana vavo next door pave nemuzukuna mbuya vacho futi. Ndobva yapamba paamai avo. Auya pamba amai anoti ndakaona murume uyu achibuda mubhedhu. Ndobva akuda ndobvaita kumba kwake. Murume aenda kumba kwake uyu kusvika kunze kwakaedza. Iro zuva iro tukazara saka mafashe. Ndakaona murume uyo mukadzi uya akanzi uya unditsure murume auya kumba kwake. Akaona kuseni vakambotosvike pamba. Ndobva azodzoka ma5 murume ndobva asvika paangari naadzimai vangu. Ndobva ati vaongera mauya maita zvakanaka. Kandi kudai ndakati ndakaitokara kuti maita zvakanaka. Mazuva ari bano ndiye kuti amai guru enyama handidi kwaona kumba kwangu. Handidi kuona achitamba naadzimai vangu. Ko zvaita sei? Ndobva arondedzera mawiri akaita kumba semarondedzero andaita. Kwakaita murume pamba papi? Ndobva ndavabvunza apa. Ko zvekutaura murume uyu vandikati handidi kuona musha mune mindi yazviri kumba kwenyu. Ichokwadi here kuti vakati chokwadi kumba akauya. Ko makadii kundiudza? Ndini muridzi womusha ndinogadzira waye pano ndakada ndiri kumuona mindi yazviri makadii kundiudza? Aiwa ndakada kuti dai ndichita amai angu amutsure. Sezvana namatavisi ndimatariro akandiitira. Ko makadii kuchiudza adzimai vangu? Aiwa ndaida kuti amai akasvika kumutsura murume kauyu. Aiwa zvinongoperawo zvakadaro. Ndimatariro akandiita. Takati izvozvo chete ko maitadza nekuti mundiudza kuti ndakati pamunga mukwadzi. Takati maita zvakanaka. Ko paakazoenda kumba kwake kusvika kunze kuedze akumba kwake ndaino mukwadzi ari kumba kwake futi here. Vakati aiwa ndiye mabiriro azvikaita ini ndezviko. Ndaenda ndasvika ndaudza sabhuku wakakuda unditsure murume kuti mushandika muti ndisakakuoni. Ko wazouya sei? Sabhuku akati aiwa ichokwadi mazwi aya. Uyu murume tawaenda kuti ndakati aiwa atimbomirai. Ini ndandati utanga wamutsura. Right, zvadaro. Takadanza muzukuru. Twanyanga muno uya kuno nzambu yakwa mazwi avakana kuti aiwa ida dainza chito yapa ndambotadza. Tagara kudaro. Asi mazwi anga paona sabhuku akanditi aiwa iwo ruma shiri munguva. Musi wakafa adzimai vomurume uyu. Amai vakataura kuti dai umanda waidzokerwa. Uyu murume aitoita sei? Aitondiroora zvangu. Ndimazuva ndikapiwa. Ine apa ndinozvione zvazvo. Right, ndiye mazuva ndikapaona sabhuku. Zvadaro muzukuru akauya akabvunza macho akataura. Tikasundura kapera vana chakaimbodiwa kuti nyaya iyi ndakati waita zvakanaka. Ndipo ndikadainza muzukuru chuya kuno. Dainza ambo yako auye. Ndipo wasvika kumba ndakati amai guru ndaona kuti mune simba nepamba penyu. Ndipei. Timuti pamba ndipani? Ndipei mune simba napo. Chigarai pamba penyu. Ini ndakagara pambani? Pamba pangu achienda kuonere pamba pangu. Ndiye mazwi kusataudza nawo akutaura aya. Saka ndiye vakauya nemurume wandikutaura. Ndiye vauya futi nevarume vane matemo futi vazozotema futi pai muyadhi mangu vasangondiudza. Saka handizodemura matemo aida inini here kana kuti aida muti handichaziva nekuti vari kuita zvarume vachingoya papi pamba. Aida muti. Ndiye mazwi miti yaida. Vakauya masikati.
aiwa takaipapana asaifana kutanga vaudza pamunyandimanga kusiri kuti mamukoma vanokuyadikwa vanogara kumusoro indogara kuzasi muyadimhangu chaivo kuseri kwedzimba dzangu ichokwadi kuti baba vamaya ndivo vakatyara mapuranga ari pamugano pajerenyama nakavhura saka vakadyara mapuranga vari lai mapuranga akura amahungu akatodai saka ava vakadangana nedzimba dzavo ndeyadhi yavo pane mapuranga evaya akura saka pamapuranga pane miti yemikuti iripo inobva pageti ichitsika ichiteera mumapuranga aya saka ava ndakanopasavana vanoti izvo chiri kuita kuti ndibetsere naamaya matemerwo ari kuitwa miti iri kubva yarigamishi mimwe kana yakuwa hunde iri kunoriga miti yese yandakachengeta ndemichi miti mikuti yese topa ndikunetsana naamaya asi handisi kuvarambidza asi kuti kudai vanga vatsvaga imwe nzira sematemerwo anobvaitwawo dzimwe miti mahararo mokuti vanotsvaga munhu anecheso anobvira musoro achati andimura muntu wobva zvokuti audistroye mimwe miti saka ndopa ndikunetsana naamaya ndizvo zvamakakudze ichokadi aiwa chokodoka asi miti ndeavanga saka nhau iripo ndiye kutemwa kwemiti chii chete vakundirambidza miti yavo kuinimi zvavari kutaurawo vachiti no mikuti yandiri kuchengetedza iyi naasingade kuti kana miti yenyu yakuwaivo kuvadzawo miti yemikuti iyo miti yavanotaura mikuti iyoyo inini ndinakaichengeta baba ndiri aiwa taakutaura kuti kunyange dai muri makaichengeta mapuranga enyu kana akutemwa haafaniri kukuvadza mikuti yakagara iripo izvi iwa hatombokuvadza akakwanokuvadza saikona akatemwawo anowa asi kana ukashurwa hauweka mukute kuti wawira futi hapana watikamborika imi mukati mamusiri munotema kana vanhu vari kutema nevava vari kuona mikute ichitema ndo vari kuti vari kutyirawo kuti mikute iyi inogona kuita sei kuti panotemwa mapuranga aya dzaahundika izvo ihunde nokundirambidza kwakaita ndekuti ndaitema chisinei nhasi muda kutema mupuranga ndeyu but hatisi kuda kuti ikuvadze mimwe miti iri kukura haidi kukuvadza munokwanisa here kutsvaga vanhu vanokwanisa kutema miti iyi zvakanaka zvinoita kuti isakuvadze mimwe miti ichiri kuda kuraramiswa vanotema ndekuti vanokwira mudenga saka vakazviita izvozvo dambudziko renyu rinenge rapera here iroro remiti rapera vakandibvumira kutema miti yangu ndekuti ndiyo penjeni yakasirwa mumumo murume wangu anga asina penjeni ndiyo penjeni yangu iyo mukute yavari kutaura vakakwanisa kuwana munhu anotema miti iyoyo zvakanaka zvisina kukanganisa mikuti yamuri kutaurai mungave nedambudziko nazvo saka ndati kubvira 20 years handana shambo yandambotema kana bango randikambotema ndinotenga kusaiti nengu yandikadyara handina dambudziko nawo tema nokuti sinogona kuti dare rino rinogona kupa condition yekuti imi amai kana musati mawana munhu anokwanisa kutema miti iyi zvisingakuvadze chii mikute iyi aiwa munotombomira kusvikira mawana vanhu vanogona kutema zvakanaka zvisingakuvadze mimwe miti inofanira kurara hamuna dambudziko nazvo handikana dambudziko nazvo aiwa ndikupadza saka nhau yenyu kana ichinge adaro manga vakabvumira kuti itai zvenyu mungasununguka kutema magamu angu ndikatema magamu angu mwoyo wangu dambudziko robva rapera iri rapera rasara rogadheni nenyaya yekuti ndikutanga ndambobuda kuchichera mvura panext door izvo vandiitirawo gedhi kana kuti vodzisowa yawo magamu angu ndo zvakandikumbira nyaya inoitika manje ndeyekudaizvo dambudziko rokutanga ndeyemo rapera here irori kana vati ndinotema vabvuma ndikatsvaga munhu avamutandanise vanovatandanisa vanhu vandienda tsvaga zvemapuranga zvapera naida ndauda kukubvunza imvudza ndiani venyaya ndibaba miki ndibaba ndo varipo ndivo varipo nokuti kumhuri yamuinayo ndivo baba vacho ndivavo saka ndivo baba ka imi muda kugadzirirwa zvimwe zvinhu zvekuti mangwana mukangofunga kuti imi nhasi ndoda kumuka ndakananga nokumabhazuwa mungauye kudare here kucha nai ndoda kupfuura nepapa ndichinanga kumabhazuwa kana kuti imimi nababa vekwenyama munofanira kugara pasi semhuri kufirwa hachisi chitema hamuna kusarudza kufirwa kuti mutaure imimi kuzvityora
semudzimai ari mukati memusha kuti baba onai nzendo yandiri kufamba kubva pamba apa kutenderera kunosvika uko kuchechi uko ndichizodzoka ndichizochera mvura panapa hamungandinzwirewo tsitse mungatadza kuwirirana vanhu vaviri vakuru vakaita semi mumusha mune vanhu ndosaka ndabvunza saka zvinhu zvakaoma ukazona munhu pamusoro zvakaoma sei mune zvimwe zvinhu here zviripo apa pane zviripo apa hatitaudzane aikonatobvira makaregerei kutaudzana nyaya yekutanga nekuti vakauya vakati uda fertilizer yasiwa nomukoma wedu negadhini ranga rine nzimbe ndebva ndarama ndikati baba inini zvinhu zvinoda kuzvishandawo ini hazvitoti ndikupei ndibva kati achataura nemi ndeti murambira pfuma yemwana yeningi yomukoma wedu saka muri kurambira kufikisana kai ndakatengesa mombe ndakatengesa nzimbe ndikatenga mombe ndakaishaya mombe iyoyo ndio vakapa aiwa asi ndakaita sei ndakaishaya vakwatedza ndada kupira nyaya kuna mama mungatadza here kutsvaga mukana wekurerutsira amai ava kuti vachere mvura vawane mukana wekuchera mvura patsime riri pedyo kuchera mvura kungapanichirwa munhu here kuti nekuti isu hatitaudzane wakandinyima gadheni ndakazoshaya mombe yangu zvakazodii kuchera mvura ndinoshamisika nemazwi awo amaivula unokwanisa here kuti nhasi unokwanisa kuwana nzira yekuti vaende kunochera mvura padhuze ndakakupai distance yekutaurwa yacho soga ndati ndindirogadzira waya yese yaipapa nditotoziva kuti pfungwa dzavo dzauya papi chipindura yakamubvunza wangu ina handipo ndati nzira munogona kuvarerutsirawo here nepo vari kufunga napo handifungi kuti muri kuti boora iwaya here inange pane chiroba nemurume wacho vatiri kutaura kuti ndipine chinochera mvura kagedhi kadiki musingataudzana avanditaudzane nawe munoda kutaura navo here ini ndoda vabvunzei panyaya yefertilizer iyoyo ndaivanyengerera ndikasangana navo baba ndimi munhu wandaitofunga ndimi wandichagara naye tichiwira takaita makore vachinditiza chimbomire zvii pamusoro taura patapedzisira kuti nokumba kwangu inyaya iyi ndinyaya yemurume yandapedza andati vakauya kumba kwangu kuseni handidi vaya kumba kuseni kwazodzoka kumba kwangu taita sei taiwadzana handidi nyaya yemurume unotadza kuudza musha kuti pane zvaitika kumba uyu yemurume uyu zvakanaka nyaya yemapuranga ndiyo yatanga taverenga pana hamupindurani pana apa tainga nyaya yemapuranga nyaya yemapuranga yapera pamusoro yechanaa yenyi mama uchingozvinzwira yanga iri nhau yekutemwa kwamapuranga asi chiri kuchema mumhangarirwi ndechekuti ini ndine miti indigenous miti yemikute kana mapuranga adza zvadzava hunde ndiri kutya kuti vanhu vamuri kuita sei vamuri kutuma kuti vateme miti yenye yemapuranga marigiro avanoita mupuranga iri kusvikokuvadza iyi miti yemikute iyi yatiri kuda kuti tichengetedze zvino nhasi uno mumhan'ari tataura naye munochangamire tikati iwe uchitsvaga vanhu vanogona kutema vasingazokwanisa kuuraya mikute yagara irimo iyi nokuti mikute inotichengetera mvura saka vabvuma kuti vachatsvaga munhu anoita saizvozvo nenyaya iripo claim yavo tiri kuona kuti nhau yacho inenge yapera nokuti vabvumirana mukati medare renyu machangamire handizive ndichiiterera nhau iyi ndiwo mukana wekuti mumusha macho imo mugadzirike nokuti kuseri kwekutema miti kune nhau iyi yekuti miti atendedzwa kuti ayateme miti yake asi pane condition yokuti miti painodonha ngairege kukanganisa mimwe miti mikuti saka pano pachida professional cutter anonodambura miti iyi avo vachitora miti yavo vachienda zvakanaka pandiri kuda ndabva ndavadzidzisira futi ndabva ndavataurira futi ndimasara muri baba pamusha nhaka maida here apa imimi
pakafa mumukoma wenyu nhaka makanga makaitarisa yekuchengetana chete Musarapavana kana kuti nhaka yokutopinda kutochengeta kuti amukadzi wenyu zvakanaka. Ko imimi makambofungawo mupfungwa dzenyu kuti dai magarwa nhaka mumusha umu mamuri mune vana vangari mumusha umu? Ndakabereka 2 vana akafa kwasara musikana wani. Saka maitarisirawo here wekuti aswedere ave kuti baba ari weukama wemurume wenyu? kwete handina kuzvitarisira ndekuti ndakaona ndakura. Makaona kuti makura? Pfungwa dzangu ndakati ndinoda kuchengeta musha wangu chete ndoshandikasarudza. Zvakanaka. Pakusarudza kwenyu kwamakaita ndokuti pandazonzwa kuti pane mumwe murume akauya akapinda. Mirai, imi musanditi hapana. Ndanga ndiri kunzwa muchitaura vachitaura ukapa. Murume uyu pane murume wamakashedza here akauya pamusha? Amuna. Saka uyu ari kupenga here zvaari kutaura kuti makaenda kumudzimai wamakataurira kuti enda unondishedzera umwe murume auye. Ko iwewe pawataura John uchiti pane mudzimai wavakataurira kuti enda unoshedza, mudzimai akauya avakati vari kuda murume akazoonekwa achibuda mubedroom akuseri. Ndiani akamuona? Kanonzi Apiri. Apiri. Apiri munovaziva here? Ndinovaziva toga chete. Mune ukama naApiri? Ndina ukama naye, mukadzi wacho ndaitamba naye. Maitamba nemukadzi wake? Saka apa pavari kutaura apa nokuti zvazvinoita tiri vanhu vechitema. Ava ndiwo ropa remurume wenyu akashaya nditi. Vane muropa munogara kuchengetedza. Kuona munhu achibuda achibva mubedroom nokuti apa pane kari kuteverwa apa kana ukenyu kwekusawirirana. Handimuri kubaona? Ikako uyo afarewoka kuti achiona Apiri vachibuda. Iwe paukaona unzi Apiri vabuda mubedroom wakanzwa sei? Anonzi Dewa Apiri ndiye kuona kana adzimai vangu vatainza. Muzukuru wangu ndiye chapupu chifanya ngati katainza kuti vavhunze. Saka iwewe pawakaona izvo zvichiitika iwe wakanzwa sei sababa wemusha? Ini ndanyagura nyaya yemusha wangu kuti murume takamuramidza kupinda mumusha umwe azoya nokuti apinde muno mumusha wandikanza ndikumuona muno. Iwe waizoti haudi kumuona mumusha umu. Ko uyu mukadzi maizomuchengeta sei uyu? Ndakati endai zvenyu muchionana kunze ikoko muno mandiri kumuona. Pane endai ikoko. Muno mumusha mangu. Saka unozviziva kuti vari kudanana nemurume here? Aiwa ndinoziva kuti tanga ichiudzwa naApiri. Ndakanditokuzwa. Muzukuru wangu ari muno ndakadaimva kuti muzukuru uya muzambuya vako vakabvunzana ari muno chikwanyanga. Chikwanyanga ari muno? Ari muno muzukuru ndakatibvunza ambuya vako. Chikwanyanga sungataure chawakaona. Ini ndakataura pamusoro inotu pamusoro yeda. Ini ndakataura nyaya iri kundidzamira pandiri pano. Ratidze kuti nyaya yekudzamira ndei. Hanzi kune munhu andakarambidza kupinda muno moyo mangu. Asi murume iye apinda muno nhasi. Asi ambuya wako apa havana kutokwanisa kunditaurira. Ndatoziva kuzoudzwa nemunhu avadaidza kuti auya adzinge chi munhu anga ari pamba pavo. Ndakati wase kundinyaya hanzi ndinge. Saka iwe muzukuru chena muna ambuya vako uvabvunza. Zvino ndakasvika kuna ambuya naambuya. Ko nyaya yandikutaura nhasi kuti kunzi mimi mune murume auya muno murume makazviradza amaipiri auya muno makadzinga murume akaenda makondiswa sei ivo vakatipinda munhu kuti anga akadhakwa. Ndomapindura vakanditi vakati anga akadhakwa. Ndakati ambuya munhu akadhakwa zvekuti angaya pamba penyu ochenera pamba penyu mozopedza kuti next door ukoko muchisiya varume venyu apa next time madii madaidza vakadzi vake vauya mabatsira nekwana pamadaidza amaipiri vekunext yamamudaidza akachi amainimenya vauya mabatsira nodzinga murume wacho anga akadhakwa. Hanzi zvandiri zvinhu zvandiremera ndasvika kuti vanosukupadzana.
tata wangu yako makanga saka imimi mama tichiri muri vamwe nini zvandiripo so hatichende kuna sekuru tinokumbira rege runarume wenyu pakatanga zvikwanisa saka ini semuzukuru ndakabva ndakadzokera kuna sekuru ndati sekuru nyaya yabantu vanoenda svika asi vatakwanisi ndoizi dasi zokuvarekere ndovazondikaidza amangwara asekuru vakati muzukuru dzoka kuni semunhu aidza mironi yacho nenyaya yako ndikwandaidza muzukuru dzoka kuni ina kudaidza mbuya wavo yakaenda ambuya mabudu wana akaenda ini ndiripo anogara pasi asekuru ndovataurira madzimai avo kuti madzimai nyaya yakaitika nesuru inini yandibata-bata yandidzimba nokuti imi murikurama asi munhu avanhu vamakadaidza vake vazonditaurira nyaya iyi vanontaura nemunemo asi muda sei muri kurama saka tingagarisana here tichida iso nokuti imi muri kutondwandira ndova vakabva vaudzwa kunzi inini handiri kuti zvokuti ndikuremedzei kana ndikuite sei imi chidai zvamudira kuyati kwei ini ndoito zvandiita kuyati kwangu ndonyaya saka anyepa here mamuziva here mukuru muzukuru anyepa here zvataura ari kunyepa zvaakutaura ari kunyepa mwana uyu iwo musi wacho magamu iyoyo akatondishaumbo vachibatsirana kutanganisa vanhu vachona bandika aiwa apiri vamataura havana kubvira vambouyawo here apiri adewa havana kumbobvira adewa munhu akauya vachigara pastendi pavo paseri pedzimba dzangu nomukadzi wavo 2004 saka inini vandafara kuti ndaona vanhu vokugara navo ndibva ndaita ukama nomukadzi wavo nevana vavo zvese ndibva ndagara kusvikira 2006 pafa mukadzi wacho makaita ukama nemhuri yakauya iyoyo nevana vacho namai vacho zvese nemurume wacho zvese ndaita batsese zveshuwa saka murume uyu kana aizonzwa tsitsi yokuti auyapinde mubedroom menyu maizomuramba aiwa inini tatisiri pakudanana tatiri pakugarisana pokuti ini ndakanzwa kufara ndaona vanhu vogara nai paka ndakagara musina ndikakutaurirai nenext day ndikasara murume wangu afa 2003 next day yanga kwakaguda indiri pabani nekwajire nyama saka pandikazoisirwawo ava ndakanzwa kufara bambi kwakazoya 17 2017 ndoya vakazoya kwandikugara macho chinzwa mwanangu wakura wazinza iwewe hama dzako dzakaparara ndiwe muchengeti wemhuri asi panofanira kuve nemurawo pamusha wako kwedu kuzvatinoita munyika yedu yanyahundi mumusha kana murume aparara mukadzi hatidzinge ndimai nino ndimai guru vanogara ipapo vochengeta vana vavo asi kana vafunga kuroorwa vanobva voenda kumurume mutsva anovavakirawo musha wake anobuda mumusha umu because hazvigone kuita kuti mabhuru maviri yatarisane yagere pamwe chete iwewe unenge uine shanje dzemukoma wako akaparara zvokuti iwe wacho wazopedzisira unoti saka mai guru kana maininava vanotoendeka here kana wazoona mumwe murume ari kubuda achisimudzira kabhachi achibuda mubedroom saka iwewe unovatendedza here kuti kunyange vakadaro vagarira vana vavanavo asi kana vachida kubuda kunze vanobuda nediscipline vachiziziva kuti pano ndiri pamusha pevaridzi nokuti kutaura kwese apa mungave pamwe muri kunyarana kupfimbana kuti iwe ndinokuda muri kupanzvisa pamwe munenge muri kunyarana kutaurana kuti iwe ndinokuda imi amai imimi nokuti handidi zvovarume ndikatosiyana nazvo chose zvokuti dai zvainzi kuno mushini unonoona kuti ndozviripo
Zvakanaka. Vakuru vanoti shiri nomuriro wayo hairege. Handimazinzwa. Apa takurukura kuona kuti honye iri kuitika apa pane chiripa. Asi chiripo chacho takumbochipa mwaka wekuti chichabuda. Asi pari nhasi iwewe muridzi wemusha wataura kuti wakasununguka kuti maiguru vako ndemaiguru vako. Waziva chimiro chavataura nezviripo varamba nditi. Kunyange uchiziva chokwadi nevamwe vachiziva chokwadi asi chichabuda chega. Wazinzi? Asi chandiri kuda mumusha umu kuti muende unogara zvakanaka sababa. Imimi maiguru kunyange ari baba munini. Akana asara kunonzi baba munini. Kana hama dzasara ndiye baba asara. Mapanzwa? Ndiye baba asara. Kushungurudzana hatidi. Murume anogona kushungurudza mukadzi, mukadzi achigona kushungurudzawo murume. Saka taramba mativi yose kuti hapana anofanira kushungurudza munhu. Kushungurudza kunouya nemagariro, matauriro. Zvinoshungurudza. Mazwi chaiwo anogona kutaurwa. Mumwe munhu anzwa kuti kwakati kwataurwa mazwi akati, kana yachimuguma munozonzwa kunzi anwa mapiritsi kana kuti azviuraya nemazwi chete. Saka ngatingwarirei mazwi edu panenge tichitaura. Then iwewe wasara, iwewe uri baba wemhuri. Zvakasara uri baba wemhuri, ita kuti uyu auya teme mapuranga yake. Asi condition yandapa ndeyekuti mikute ngaichengetedzwe. 1. 2. Pataurwa nyaya yewaya. Waya pairi kutadzisa uyu. Iwewe waya yakaiswa. Pairi kukutadzisa kuti uwane mufaro ndepapi? Pakuti ndinochera mvura. Ndinotanga ndananga uko. Ndichizochera mvura. Saka wanga chidati bavhureka gate. Bavhure gate. Iyo waya cheyo yakatsamira magama angu handiteka roverwa pamagama angu. Saka ino manje kuti uchitema magama ayo angaiti waya yangu handisikuda nayo. Aiwa, unotemerawo padenga kana yakatoisa pakamboiswa waya kuisirana waya muri vanhu vamwe chete. Zvinotoratidza zvega kuti hamusi kuwirirana. Aiwa kuwirirana hatiwirirane. Saka inini ndozvandiri kuti kwete. Saka apa ndenge ndakuti iwe wakageti mukadzi wako nemaiguru vako vaisire kageti, noti vakazopindirwa nembavha vakaridza mhere pauchamhanyawo kuti unotenderera uko unoona vapedzeswa. Saka wewe sababa muchengetedzi ukaisawo kageti kanopindwa munhu wano panobudawo mudzimai wako achinochera mvura zvinomurerukirawo pakaoma here. Sapakaita mambo iwaya kunobata bhoni tigere side ipapo pacho titerera uchinzwa. Handidi kupaona kuti pakamira sei. Chandiri kuda kuona chete kuti wasirowo maiguru wako pavanopinda nokubuda. Sorry mama. Mubude here pakuitira muzakati. Amsore nishnanga. Mimi baba mnasime pamba penyera. Pamba usime riripo. Riripo. Ukuthi mudzimai wenyu akauya kuzochera mvura pamba penyu munomubvumira. Machazvakanaka. Azvichagona nemazwi andikutaura kuti ndinopotswa mhando chitauya vachandigara zvasondibvunza pamba pangu. Kuti vandigira muruye ndinomushana kuvaduza. Nhasi vauya kuzotema miti nevarume zvakare vari matemo avana kuvaduza. Muzukuru wangu akaona mawira avo akatsanangudza navo. Muzukuru wangu ndanogona kutsanangudza mawira avo akaita ndipandikedza kukura dare kuti ndandakumbira kuti muzukuru wangu angotsanangudza chete padiki diki. Ndandikumbira muzukuru wangu kwadiki diki angotsanangudza chete mawira avo akaita.
All right. Mambo varutopa judgment. All right, okay. Pamusoro ekugadheni handakuzvinzwa upo kuti ini ndoda kuchera mvura kugadheni. Ivo vari kudzoka negadheni rangu ravo rinosvika kuko rangu rinosvika kuko rabandiki vadiki rinosvika kuko saka ivari kudzoka nerangu vachirima saka ndachikumbira kuti ini ndoda kudiridzwa nemvura yemuruko mozouya tokwira futi iyoyo nyaya yanhasi tiri kuita mapuranga asina ndakaita urikuona vanhu vese ava vane nyaya dzakawanda kudzimba dzavo but mumwe chete auya neyake handiti zvimwe zvinhu nyaya mukaona nyaya dzichitaurwa mbichana idzidziso yekuti zvimwe zvinhu dzidzai kugarisana zvakanaka mukurukure muri kumusha zvakanaka. Judgment pano iri kuti chekutanga ndaramba kushungurudzana mumusha umu. Andirika mune huyanga uri mumusha. 2 migamu yakakura yacho ndati iwe unoenda kunotema migamu yemurume wako, asi matemero yacho ngayarege kudonedza mikute. Wazinzwa? Ngayarege kuparadza mikute. Zvawataura kuti amuwirirane kubva nhasi muchibuda muno mudare, ndiri kuda kuti muende muchiwirirana pakuti chakusunganidzai ndechekuti uyu kusada kana kuda iropa rimwe chete nemurume wako. Uri kupanzwisisa iwe? Kana uchinzwisisa unofanira kuteererawo zvaanenge ataura. Asi akakushungurudza, uri kupanzwisisa, unogona kumang'ara nokuti kushungurudzwa kutendedzwe. Asi iwe usazoita zvinhu zvinoita kuti iwe uzoshevedzera kuti uri kushungurudzwa. Nokuti iwe wati ava adhewa apirya mufambiro wavo hatina kuona kujeka kwavo. Wataura hako ukati iwe wakavagamuchira sana asawira. Nhau dzatiri kutonga mudare muno nemunyika muno dzakawanda ndedzekuti ana asawira vanotorerana varume vachitorerana vakadzi. Asi pamusana pekuti ndiri kuzvitaura muno ungagone kuramba hako, nokuti kana wakada usawira nemukadzi wemurume uyu, kureva kuti zviri nyore kuti anenge achiuya achikusangana newe achiti ari kuenda kunoona asevera asawira, iye achiuya achiita zvaanoronga. Asi mumeso yeuyu zvinenge zvichimurwadza, ndio zvaari kuona. Uri kupanzwisisa? Kana muchida kuti muonane naadhewa, endai kure. Handiri mazvinzwa? Hapana ati muri kuonana naadhewa kana kuti hamusi kuonana naadhewa. Asi inini mambo ndiri kuti kana muchida kuonana naadhewa, chenda munoonana kure, kuti uyu zvireke anenge achishungurudzikawo mupfungwa dzake. Saka naizvozvo ndiri kuda kuti iwe vana vemukoma wako ndiwe baba, ndiwe muchengeti imhuri yako. Wazvinzwa? Chigwida wozonyora zita remurume uyu nepamusha pevanhu ava. Panda kuzosvika panda kuteverwa pade kuti vagere sei. Mazvinzwa? Sabhuku ndiani? Sabhuku ndijere nyama. Achazoda kuenda kunoonekwa kuti vagere sei, because ndio vanhu vanochengeta vanhu. Ndakutotanga kutevera mumashure, ndoda kuona kuti mugere zvakanaka. Ende imimi kana pane chinenge chiri kuda kuitwa, munozivisa murume uyu. Ndiye baba wemusha. Kunyangwe kana asiri kupinda mubedroom, asi ndi baba wemusha. Kana pane vanhu vanenge vachiuya, tangai mamuziva kuti baba pane vanhu vari kuuya kuzoita zvakati.
mukaenda kunoudza vanhu vanopinda, ichokwadi vamwe vanokwanisa kupinda vari matsotsi vaya kuzoparadza nokuti hapana chaanenge achiziva. Handiti mandinzwa? Saka ndiri kuti pamurawo unonzi baba pamusha, sekuru pamusha, ndoda ndione kuti atakura responsibility yake yekuva baba ari kuchengeta mhuri iyi. Kana akurambirai munozotaura kwamama. Mandinzwa? Saka nhau yamataura taidaira muno mudare kuti uyu haana kukurambidzai kutema miti yenyu, abvuma pamberi pedare kuti endai munotema miti yenyu. Dare richibva ratsigira kuti endai munotora miti yenyu, asi munoitema zvakanaka musingaparadze mimwe miti. Mazvinzwa? Ndiri kutaura kuti pane zvamakwirira mudare rino, ndizvo zvandapedza. Zvimwe zvacho zvichazotevera, zvozotevera mumashure, nokuti ndaona muine nhau yatingaende kunopinza, asi kune nhau dziriko. Izvo ndakupai mukana, enda munofunga zvakanaka. Aiwa, ndatonga yemiti yamataura, miti yenyu endai munotema. Hamuchabvumirwa kutaura futi kana mambo vapedza. Chisimukai muende, maudzwa. Munokwirawo,